making our hospitals center of excellence. Advocate Nelson Chamisa vapindira panguva ino vachichallenja the current regime iripo iri led aiwa nemutungamiri wenyika Emerson Damso Mnangagwa. Panguva ino patikuona kuti everywhere pasocial media mapictures ari kutenderedzwa dilapidated hospitals musina machinery aiwa iri advanced, musina matablets pamwe nemushonga. Panguva ino ari Nelson Chamisa oya achiratidza the regime kuti uku ndo kwatinofanira kunge tiri. Now we have 45 years ndo pamukadema tisvidza sanapinda mashoko budanyi pana apo subscribe wala ikota on the bell icon. Anoposta this picture ramuri kuona in video ramuri kuona ari kucirculate pa handle pake anodanyura achiti just imagine our hospitals being equipped with the latest technologies and modern equipment. Our hospitals being places of healing and revitalization, first-class health facilities, and cutting-edge hospital infrastructure is a leadership's task. The tone is set at the top. A country takes the shape of its leadership. Zimbabwe will be known for medical tourism. We will be renowned as a healing nation. Yes, a healthy nation and a healed people. It's possible. We will do it. Hashtag just imagine. Hashtag imagination Monday. Too much contact on Nelson Chamisa kama muri kuona kunzi aiwa right now vakomana vana machakaire vatoona kuti vakauya vakafaiwa nana bomshogeza chinzi aiwa kuona kwamuri kuita vachiya pasocial media vachiti the state emahospital panguva ino iri kuda immediate action. Haizi kuti vakomana ava vane tsitsi, but it is a way yekuti vauye vakwanise kuluta maresources enyika vachiita as if vari kuya vachi advance medical facilities. Mashoko atiri kuona kuti ari Nelson Chamisa ari kachiti in his new government in the great Zimbabwe. Panguva ino anoti panapa nyika yeZimbabwe ichange iri a medical tourism, kuti vanhu vachange vachiuya munyika yeZimbabwe vachizohila not kuenda kumahospitals kunoparadza upenyu. Pinda kuma section medu zvinofungiro echo kuti ndi pamusoro pechitiko ichi. Pinda kuma section medu musaona subscribe or like, chita on the bell icon.